Regai ndikwazise vana vaMwari munzvimbo dzakasiyana-siyana dzatinogona kunge tiri tichitenda kuti takava nekisimusi yakanakisa apo patakanga tiri kufarira nokucelebrata kuzvarwa kwaKristu wandinodavira kuti muupenyu hwedu pane zvitsva zvakazvarwa tiri mumwaka uno weAdvent. Ndiri kuda kuti dai Mwari worugare vakaitira mumwe munhu chakanaka kunyanya muservice ino yatiri kutenda kuti ariko akaprofitwa namuprofita Isaiah akauya kuzotidzikinura kuti tive neupenyu. Regai ndisvike patinotanga nokunamata tiri kutanga service ino muzuva ranhasi. Tinouya madzimambo touya nezvipo zvedu tabva kuma tichitevera nyenyedzi. O nyenyedziyo usiku inopenyera ramambo titungami retione mwenje wakanakisa. Kuna Mwari Baba wamasimba vose muzita raJesu tinokutendai Mweya Mutsvene washe kuti ndimi makafamba nesu kubva kuna January kusvika muna December zvichirwadza asi takaona ruoko rwenyu. Tinokutendai Mwari tiri mumwaka uno watiri kupemberera kuuya kwamakaita panyika. Tinozviziva kuti ndimi makasika nyika asi mukaona zvisina kukwana mukasvika pamunouya kuzogara nesu. Ndizvo John chapter 3 verse 16 yotiyo nokuda kwokuti Mwari vakada nyika vakatipa mwanakomana wavo mumwe chete woga kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Tigonesei Mwari wamasimba vose kuti tisatende kuzvinhu zvenyika ino asi titende kwamuri. Tinokutendai Mwari kuti kuuya kwenyu vose vakauya kwamuri Mwari vachirevesa havana kuramba vakadaro. Tiri kuuyawo kwamuri Mwari wamasimba vose takatakurawo nhunha dzedu vamwe takatakura matendo edu. Jehovah, meet us at our points of need. Mwari wangu service ino vakasungwa ngavasunungurwe nokuti ndo zvamakavinga. Vanorwara ngavarapiwe. Release the power of healing in the name of Jesus. Kwese kwese kwatiri Mwari tiri kuda kunzwa mufaro nokuti makauya kuzopa mufaro. Mazvita yenyu femera ishoko nderenyu mududzire murimi mundishandise ndive mudziyo muzita raBaba Mwanakomana naMweya Mutsvene. Haleluya. Gereke mangwanani ano nditenderei kuti ndiverenge shoko raMwari randiri kuda kuti ndigoverane nemi muchidimbu randiri kuwana magwaro edu maviri rokutanga 2 Samuel chapter 14 verse ya 28 to 33. 2 Samuel chapter 14 verse 28 to 33. Kana tapedza kuverenga 2 Samuel chaverenga Mark chapter 2 verse 1 to 6. Kubva kuta 2 Samuel chapter 14 shoko raMwari rinoti iro pa 28. Zvino Absalomu akagara makore maviri paJerusarema asingaone chiso chamambo. Ipapo Absalomu akadana Joabu kuti amutumire kuna mambo asi wakaramba kuuya kwaari. Akatumazve rwechipiri asi wakarambazve kuuya. Zvino akati kuvaranda vake, tarirai munda waJoabhu uri pedo nowangu uye ane bhari, enda undoupisa. Varanda vaAbsalomu vakandopisa munda. Joabhu akasumuka akaenda kuna Absalomu kumba kwake akati kwaari, varanda vako vapisireiko munda wangu? Absalomu akapindura Joabhu akati, tarira, ndakatuma shoko kwauri ndichiti uya pano ndikutume kuna mambo undoti ndakabvireiko Geshuri. Zvaiva zviri nani kuti ndivepo nazvino, naizvozvo zvino nditendere ndione chiso chamambo. Kana ndine mhosva ngaandiuraye hake. Naizvozvo Joabhu akaenda kuna mambo akamuudza. Ivo vakadana Absalomu akasvika kuna mambo akakotamira pasi nechiso chake pamberi pamambo. Mambo akatsvoda Absalomu. Iri shoko ravo rokutanga
ngatirigamuchirei nekuti idzvene. Amen. Rechipiri kuvhangeri rakanyorwa naMarko rinoti iro pachapter 2 verse 1 kusvika pa6. Zvino pashure pamazuva akati akapindazve muKapenaumu, zvikataurwa kuti aiva pamba. Naizvozvo vazhinji vakaungana zvokuti pakanga pasina nzvimbo kunyangwe napasuo, uye akatanga kuvataurira shoko. Zvino vamwe varume vakauya kwaari nomumwe munhu akaoma rutivi rwomuviri akatakurwa navanhu 4, asi vasingakwanisi kuuya naye paiva naJesu chaipo nokuda kweboka revanhu. Vakabvisa denga pamusoro paakanga ari, uye vabora pokupinda napo vakadzikisa kamubhedha kakanga kakarara munhu wacho akanga akaoma rutivi rwomuviri. Zvino Jesu paakaona kutenda kwavo akati kumunhu akaoma rutivi rwomuviri, mwana, zvivi zvako zvakanganirwa. Zvino pakanga paine vamwe vavanyori ipapo vakanga vagere vachifunga mumwoyo mavo kuti munhu uyu ari kuitirei saizvozvo. Iri shoko raMwari, ngatirigamuchirei nekutenda muzita raJesu. Amen. Vadikani, ndinofara tiri kusangana tiri mumwaka watiri kucelebrata kuzvarwa kwamambo wandinodavirawo kuti kune zvimwe zvakavingwa naJesu musevhisi ino zvinofanirwa kuti zviitike. Ndapawo nyaya dzandaverenga mbiri idzi musoro unoti iwo nechirungu, design a plan to see Jesus. Design a plan to see Jesus. Ndinoitigwa zvakanaka nemurume anonzi Zakeo. Mushure mokunge akwanisa kunzwisisa kuti iye akanga ari mupfupi, uyezve nokuda kwevanhu vakanga vakawanda, vamwe vaive vakareba, anoti no, ndikaramba ndiri pano handioni Jesu. Regai ndikwire pamusoro pemuti kuti ndione Jesu. Asi ndinofara kuti akwira pamusoro pemuti pane kuti iye aone Jesu. Jesu ndiye akatanga nokumuona, nokuti Zakeo haana kupererwa, wakaita plani yokuona Mwari. Ndiri kuti kereke mumwaka uno watiri, COVID-19 iriko, matambudziko ariko, urwere huriko. We want Christians who come up with the plans to see Jesus. Nokuti ndo zvakavinga kuti ani nani anouya kwaari ave neupenyu husingaperi. Ndinoda kutenda Mwari kuti pano ndaverenga nyaya kuna Mark chapter 2. Ndinodira vhangeri raMark rinosiyana neraLuke and Matthew. Luke and Matthew, they tell us about the genealogy of Jesus Christ. But Mark haana kumbotudza kuti akazvarwa nani, chake chakangoita kungotanga from chapter 1. Ari kutotiudza nebasa rakaitwa naJesu. Saka ndinofara kuti pachapter 2 ndiri kunzwa kuti pane varume 4. Varume vakanga vasingarwari, asi vanoti isusu urwere hwaita hama yedu izvi yatiri kuona panapa izvi, chero tikaenda naye kuvaprofita havachazvigoni, chero tikaenda naye kun'anga havazvigoni, izvo hazvichadi vanhu, zvava kuda Jesu. Ndinofara kuti vari kuenda nemunhu akaoma mutezo havasi ivo vari kurwara, asi vari kudavira nokutenda kuti uyu munhu tikasvika naye pana Jesu zvake zvinoita. Inzwa mwana waMwari, sevhisi ino ndinoda kuti utarise dzinza rako, ndinoda kuti utarise upenyu hwako, tarisa vana vako. Kune zvakavaomesa mutezo zvavaita kuti ivo tingosara takabata mazita asi hunhu hwakaenda. Ndiri kuti muzuva ranhasi musevhisi ino rega kupererwa. Mukristu haapererwe. Design a plan and see Jesus Christ. Kuna Mwari vakakumirira mudikani. Kana wauya uchirevesa zvakaoma zvinova neupenyu. Ndinofara kuti varume pavanoenda vanoti vasvika. Ndo pane nyaya yangu yokutanga. Shuviro yavo yanga isiri yevanhu. Shuviro yavo yaive yokuda kuona Jesu. Asi pavari kusvika paimba yaSimoni, munonzi ndo makanga mune imba yaPeter. Simon Peter makanga muna Jesu. Nokuti zvinonzi vakaungana pamba. Vanhu nokuda kwokuti mumwe nomumwe aive nenhunha dzake, hakuna akavapa mukana wokuti vasvike pana Jesu. Vakaramba vakavavhara. Reka ndikuudze mwana waMwari, chinhu chokutanga chandadzidza
Number one, chinotitadzisa kusvika pana Jesu, vanhu vari kutaurwa pano havasi vanhu vari kunze, vanhu vakanga vachidawo kutobatsirwa naJesu. Ndiri kutarisa mukati meupenyu hwatinorarama. At times vanhu vanotibloka votitaza kusvika pana Jesu havasi vasingazivi Mwari, vanhu vanoziva Mwari. Takataurirwa mashoko amwe akatigodora, takataurirwa zvimwe zvakatidzikisira. Asi ndiri kuti muzuva ranhasi patiri kucelebrate kuuya kwaKristu mwana waMwari, rega kupererwa. Design a plan. Don't worry about what people say about you. Zvavakataura ivo vanhu havasi Mwari. Ndinofara kuti varume vanoti no, tanzwisisa kuti vanhu vatitadzisa. Muchaona kuti kunyange nemudzimai aibuda ropa for 12 years chakamutadzisa kuti asvike pana Jesu zvakare vanhu. Saka ndoda kuti ndikudze. Ndosaka Paul Matavira akati iye munhu akanaka akarara, akazoti no, akarara anorota. Munhu is no good at all. But however, vanhu kana vakamira vachikubloka, ivo havasivo vaurida kuona. Ndosaka makaona the Shunammite woman anoti no, yangu haizi yaGehazi, yangu iri kuda munhu waMwari Elisha. Nditenderei ndinosvika pana Elisha. Paanobvunzwa anongoti all is well, nokuti aiziva kuti haana solution. Munhu haana solution. Ane solution yeupenyu hwedu ndiJehovha. Ndosaka maona murandarume anonzi Joab, Absalom mwana waDhavhidhi, paanodzoka mushure mekunge auraya mukoma wake, anosvika kuti ina handigoni kunoona mambo, ndichatanga ndatumira muchinda wavo mukuru, the army commander, kuti anondiudzira mambo kuti ndauya ndoda kukuonai. Asi nokuti uya akanga ari munhu, akatanga kuti kana aenda aitovawo nemaconditions ake. Vanhu vane maconditions avo. Tina Mwari vanotida takadaro. Kana warevesa waenda pamberi paMwari, ivo havarambi vakanyarara. Zveupenyu hwako zvinoadreswa. Saka don't worry nechaunga. Mashoko avanotaura ngaakusimbise kukuendesa mberi. Zvavari kukuitira nhasi nezvokukudzikisira ngazvikupe simba rokuenda mberi. Ndinoda muKristu anotsvaga plani yekuti ndosvika sei pana Jesu, kwete kusvika pana mufundisi, nekuti namufundisi vanotsvaga denga, iwe svika pana Jesu. Saka chinhu chechiviri chandadzidza pano ndechekuti vadikani, murume akanga akatakurwa haana kutanga nokuoma mutezo, akatombofarawo. Vadikani tiri pano tine zvimwe zvinhu zvakambofaya zvikava neupenyu, mabhizinesi akaflorisha, asi nokudawo kwezvinoitika mukati menyika zvakamira. Asi ndauya kuzokuudza kuti kana waenda pamberi paJesu nebhizinesi rako, vana havana kutanga vapinda kumadrugs. Enda nemwana wako pana Jesu muzuva ranhasi. Rega kupererwa. Kana vanhu vachiti ndo zviri kuita vana vose, iti vangu ndichaenda navo pana Jesu. Jesu vachisvika vanoziva zvaunoda, vanoadresa problem yako. Saka ndiri kuti chimwe chechipiri chinotikanganisa vadikani, chivi chinotiparadzanisa nerudo rwaMwari. Jesu paari kuona murandarume achidzikiswa, chinhu chokutanga chaanoita anoti okay fine, shasha problem yayo ichivi. Kune vanhu vaoma mitezo, rutendo rwedu rwaoma nokuda kwezvivi zvatiri kubata. Asi Mwari pavanoona kutenda kwevarume vana vakanga vasingarwari, anoti iwe shamwari, zvivi zvako zvaregererwa. Ndo chimwe chinhu chakavingwa naJesu, kuzoregerera zvivi. Ndiri kuparidzira vanhu vanogona kufunga kuti yandakapara hairegerereki. Inema, just go to Christ, everything will be forgiven. Mwari watinonamata ndiMwari vanoregerera, ndiMwari vasingatisii takadaro. Saka ndiri kuti the paralyzed man had sinned. Absalom mwana waDhavhidhi akanga auraya umwe mwana waDhavhidhi, Amon, saka akanga atadza. Tose takadai, Romans chapter 3 verse 23, we have all sinned. Hakuna mutsvene. Regedza kunetswa nevanhu. Ndinotambudzwa nevanhu vanoti kana vakasvika pachechi vanoda kuudzwa zvokuitwa nevamwe vanhu. Kana ndasvika pachechi handidi kuona vanhu. Ndosaka muchiti mukaverenga John chapter 12, zvinonzi the Greeks when they came, they had to go to the disciples of Christ and they said, we want to see Jesus. Saka kana munhu auya kuchechi haana chimwe chinhu chaari kuda, ari kuda kuona Jesu. Tenderai kuti vanhu vaone Jesu asi vasaone isu. Taita dambudziko revanhu vanoda kuonekwa ivo kudarika Jesu, vanoda kupiwa mbiri ivo kudarika Jesu. Mbiri ngaende kumuridza akatisika. Saka ndiri kuti don't worry nezvamakaita, nezvamakataura,
kana maenda kuna Mwari, Mwari avapererwe. Chinondikoshera, Mwari watinonamata anoona zvisingaonekwe nemaziso evanhu. Pavanongomuona achisvika, vanhu vakanga vakamutakura vaiona kuoma kwemutezo, asi vaisaziva chakonzeresa. Asi ndinofarira kuti Jesu paanomuona anoti zvivi zvako zvaregererwa. Vadikani, tida Mwari akauya kuzotiregerera. Takabata mabasa asingafadzi pamberi paMwari. Asi Mwari chandinomudira, he closes the old chapter and opens a new chapter. As we are entering into the new year 2022, ndiri kuti Mwari ngavavhare chapter yakudhara, vavhure chapter itsva, vakutangise upenyu hutsva. Uti Jehovha, ndauya kwamuri, ndakamboenda kuvanhu vakanditsikirira. Chechitatu chandataura nezvacho pano, zvose asvika aona kuti vanhu vamuvhariridza, anoti handina basa nokuti mavhara, ndichanobhureka ruviri, chiruvi, tidzise munhu wedu asvike chete pana Jesu. Absalo vanoti iye ndagara 2 years ndiri muno, mambo ndichingomunzwa achitaura mukati handina kumuona. Nguva yakwana ndava kuenda kunopisa munda waJoabhu, kuti kana ndapisa andichadraw attention ya mambo kusvika azoaddressa my needs. Mudikani, zvimwe hazvidi usalala, zvinotoda munhu anosumuka oita jambanja, oti tiri kuda kuti Jehovha muaddresse zvoupenyu hwangu. Hatingomuoni zvinhu zvakanaka. Break the walls. Kune midhuri yakavakwa nevanhu ikanzi izvi hamugoni kuti mumuone Jesu kana musina kuiteedzera. Asi varume vari pano vari kuti no, Absalom ari kuti ndamboita protocol, but protocol yaramba kushanda. Murwendo rwokunamata takamboita protocol dzokunzi muprista mukuru DIP ndachinotimirira, asi pakauya Jesu Kristu anoti iye zvino yava 1-on-1, direct line, direct contact naMwari. Kana warevesa naJehovha, there is no need yokuenda unodzodambudzwa komwe munhu, nokuti munhu ukamuudza munhu by nature anofamba nazvo. Dambudziko rinokunetsa, enda naro pana Jesu. Jesu havarambi vakanyarara. But however, hatizi kuzomuona. Mabhachi tinogona kuapfeka, makola tigovapfeka, tigopa chidyo, tigoseva for 40 years, tirimo as ministers, as Christians, as leaders in the church, asi tisina kuona chiso chaMwari. Kune midhuri inofanira kubrekwa. Pandiri kunopedza service ino, break those walls. That's why Christ came. He came to help us to break the walls of bitterness. Tine vanhu vatakasungira zvigumbu muna 2021. Ndiri kuti as you enter into the new year, break the wall of bitterness, break the wall of unforgiveness, learn to forgive. Kune vanhu vasingagoni kuregerera. Break the wall of jealousy. Kune vanhu vanongova negodo neupenyu hwevamwe vanhu. Kana wakadaro haugoni kuona Jesu. Ndotungidza moto sei? Tiri kutsvaga muKristu ari kuti pandiri kunotanga gore, makauya Jehovha. Ndiri kuda kutungidza moto wokunamata. Pese ukaenda kuchipatara, hapana paunoshaya paracetamol. Ndaichinja ndikaiti paracetamol. Mudikani, wherever you are, learn to pray. Ndosaka Paul kuna 1 Thessalonians chapter 5:17 akati pray without ceasing. Tiri kuda vanhu vanoti kana vakanamata, denga ngarinzwe kuti pana anamata. Jesu anoti pane andibata. Vanhu vaya vakawanda asi anonzwa kubatwa. Ndiri kuti pauchatungidza moto wemunamato, kune vazhinji vakaneteswa nekuda kuzviri kuitika munyika. COVID yakapedza vanhu simba, vachagoni kunamata. But ndiri kuti ini mwana waMwari, tungidza moto wekunamata. Kana wanamata, Jesu aramba akanyarara. Tungidza mweya wefasting. Tiri kutsvaga vanotsanya, nokuti anoti zverudzuru hazviperi zvokumhanya, zvinoda kutsanya nokunamata kune simba. Saka pandiri kupedzisa mwana waMwari, break the roof. Anobreka ndiwe, hauchabrekerwi nevamwe vanhu. Ndiwe unoziva zvakakuvharira kuti usaone Jesu. Kana uri mweya wokusapa, break by giving. Kana uri mweya wokutaura, chimbodzidzawo kumbonyara, chimbomwa mvura urega kuimedza. Urega kungova munhu anongofamba nenhau dzausingazivi, ziva zvokufamba nazvo. Saka ndiri kuti mwana waMwari, this is the time for us to design plans to see Jesus Christ. Jesu akatovinga iwe neni. Kana taona kuti isu zvedu zvanetsa, vana vari kurwara, vana vari kuswera madrugs, vana vari kunetsa, handei navo kuna Jesu.
Mwari ngavaropafadze the people called Methodists as we journey into this new year of 2022. Tiri kubuda tichita Sunday yokupedzisira ino yomuna 2021. Ndiri kuti mwana wa Mwari, break. Zvose zvakachikutadza kuona Mwari, usapererwe. Chero paunopinda muchechi, unogona kushamisika. Mufundisi vakamira varivo, the war iri kutadza kuona Mwari. Unogona kuti mufundisi varipo, ndava kugona kutaura nedenga. Haleluya. Ndiri kuti mwana wa Mwari, connectana naJehovha. Mwari hava kusiva rivoga. Mwari vatiropafadze as we design new plans to see Jesus. Taramba vanopererwa. Mvura kana ikaereka svika padombo haigumiri ipapo, inovhura patsva. Mwana wa Mwari, Jesu akavinga isu. Ngatisunungurwe, ngatitende kuti kana taenda pari nedzinza rekwedu rine vanhu vanotopiwa mazita ekunzi maGerman tenga, ndauya Jesu, wandauya naye murume wangu, ndauya nemudzimai wangu, ndauya nevana vangu, ndauya nemweya wekudhakwa, zvose ndauya nemweya wemadrugs, ndauya nazvo kwamuri. Uchirevesa, Jesu havarambi vakanyarara. Mwari vatiropafadze, Mwari vatitungamirire kuti tigone kuita design maplans. Taramba vanogara muchechi vachingoimba hakuna zita seraJesu akarapa vanhu, vamwe vachipinda pabhesada vachirapa iwe uri panzvimbo imwe chete. Sumuka ufambe uti Mwari, God rewards the effort that you put. Pandiri kupedzisa ndiri kuti the 5 days dzasara dzakaimbwa nevakomana vevadzidzi vakati pamazuva mashomanana asara, Mwari ndigonesei. Mwana wa Mwari ngarege kupererwa. Design a plan to see Christ. Ndiyo woga watinofanira kuona kana tasvika pari zveupenyu hwedu zvaendeka. Tizive kuti when we design plans, tabreaka the walls, tabreaka the roof. Dzakavakwa, chese chakavakwa nemaoko evanhu achigoni kumirisana naMwari, hakuna chinoramba. Vavariro yangu ndoda kusvika pana Jesu. 2022 mwana wa Mwari ngaavavarire kusvika pana Jesu, nokuti ipapo ndo pane upenyu. Mwari vatiitire zvakanaka sechechi. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Haleluya. Nditenderei ndinamate. Maita enyu Mwari, mataura kuupenyu hwedu muzuva ranhasi kuti Kristu tiri munyika muno. Dambudziko redu guru rotadza kusangana nemijeso vanhu, nokuti vanhu vakadzidziswa kutaura, vakapuhwa muromo. Pavakazvarwa manesi pavakaramba kutaura vakavatsunya vakavarova kuti vachepe kuti vazive kuti vanotaura. Saka takadzidza kuti kunyange vakataura havasi kuzotimisa kuti tisasvike pamhuri. Tipei simba Mwari rokusapererwa. Tipei simba Mwari rokudesigna manew plans. Inga ndimi munotaura wari kuna Jeremiah chapter 29 verse 11. Vana veIsraeri vaenda muexile moti don't worry, I know the plans that I have for you. Tiri kunamata nezita raJesu. 2022 yatiri kunopinda iyo Mwari, tipeiwo maplans matsva. Taramba kugara muchechi tichingori chechi yokuchema, chechi yokutambura. Tava kudawo chechi inomova with the time, nokuti vanhu vanenge vasina kupererwa. Mazvite enyu Mwari, tigonesei. Tauyawo nevana vedu, tauyawo nechechi yekwedu, tauyawo nemhuri dzedu, tauya nemadzinza edu, tauyawo nevabereki vedu. Mwari wee, zvakaomesa rutendo rwavo ngazvive neupenyu. Tiregererei Jesu takatadza, tauya kwamuri. Imi Mwari makasiyana nevanhu. Vanhu vanogona kuona vagoignore, asi mamuignore kana maona munoacta. Tiropafadzei the people called Methodists wherever they are. Nyasha dziwanzwe. Tiri kupemberera kuuya kwamakaita kuzotidzikindura. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen.